Hallelujah. Unozoti kana kuchitonhora so unoda kuti umutsiridze muviri. Otoudza kuti aiwa tatouya zvatoitika. Zvekutonhorwa tombomira. Hallelujah. Tinoda kufara muimba yaMwari. Hallelujah. Tinoda kuti timbozvirovera maoko iwe wauya nenguwa kuchechi. Hallelujah. Church starts at 10:30. Hallelujah. Tell your neighbor, church starts at 10:30. Ndakazononoka ka last week paya. But ndabata what time. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Hakuna, hakuchina. Hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Hakuna, hakuchina. Hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Hakuna, iwe hakuchina. Hakuna mumwe mukuru Sheba. Hakuna, hakuna, hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Hai, haiwa hakuna mumwe mukuru Sheba. Iwe haiwa hakuna mumwe kurapa moyo. Iwe haiwa hakuna mumwe mukuru kwazo. Vasikana Jesu ndi iwe shamwari yakanaka. Anonatsa kutungami. Iwe hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Mawoko mawoko. Vasikana Jesu ndi iwe anonatsa kutungamira. Hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Hakuna mumwe kurapa moyo. Aiwa hakuna mumwe mukuru Sheba. Ika hakuna mumwe kurapa moyo. Aiwa hakuna mumwe gukuru Sheba. Aiwa vasikana Jesu ndiye kutungamira. Hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Aiwa vasikana Jesu ndiye aiwa hakuna chimbotamba pauri papo chi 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 haya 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 undertone here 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 here. Hona vasikana Jesu ndiye haiwa anonatsa kutungamira. Hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Hakuna haiwa vasikana anonatsa kutungamira. Hakuna mumwe kupinda mambo Jesu. Ndoda kukunzwai mushimba vasikana Jesu. One more time. Wakomana Jesu. Chimbodzana pauri papo. Hold.
hande aunde aunde au obayate hita hameni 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 au ha hita hameni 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 au ha tozokorora aunde aunde iwe hona aunde aunde ade hita hameni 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 au ha hita hameni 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 what makanaka Jesu munoshamisa munoiteminana nezviratidzo makanaka Jesu munoshamisa munoiteminana nezviratidzo ima makanaka Jesu munoshamisa munoiteminana nezviratidzo imi makanaka Jesu munoshamisa oh tokutendai Jesu munoshamisa Yesu tokutendai Jesu munoshamisa Mwari munoite munoite minana Jesu munoite munoite minana Mwari wangu munoite munoite minana Jesu munoite munoite minana pamushato wekana makashamiza oh pamushato wekana makashamiza irokore rino baba matishamiza irokore rino baba matishamiza pane vakashamiswa naJesu here muno Mwari munoita munoita minana Jesu munoita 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 Mwari munoita minana minana Jesu munoita munoita minana adatuane aushirita mururu nemurito kuna Jesu Mwari wangu munoita munoita minana Jesu munoita minana minana Mwari wangu munoita Jesu munoita minana minana Jesu munoita minana minana Baba munoita minana munoita minana munoita minana Mwari wangu munoita minana munoita minana munoita minana Baba wangu munoita minana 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 Hallelujah. Hallelujah. Aiwa ndiri kuziva kuti kuri kutonhora but tinogona kudarika ipapo handiti
Handitika ngatimurumbidze mangwanani ano timbodaidzira pamusoro pemazwi edu. Hallelujah. Hallelujah. At the count of 3, I want us to shout for victory in this house. Ndikuda kuti timborumbidza Jesu mangwanani ano. Hallelujah. 1, are you ready? Bvunza ari pasaidi newe kuti wagadzirira here. Iti usandikanganisawo ka ini ndawa ndakagadzirira kurumbidza Mwari wangu mangwanani ano. Ita haikona kunditarisa ngozuri kuziva nyaya tiri kutaura nezvayo panapa. 2, are you ready? 3, shout yeah! Shout glory! Shout yeah! Shout yeah! Shout yeah! Shout yeah! Shout yeah! Shout yeah! Hallelujah! What the arika? Arika, Jesu arika, arika, Jesu arika, Ndati arika, Jesu aripa, Jesu aripa, aripa, ye aripa, aripa, Jesu aripa, ye aripa, ye aripa, ande tune chimbotamba wote. Usamira, usamira, usamira. Could it would it could it would it would it would it would it ay ndate moyo yevatendi moyo yevatendi moyo yomutendi moyo wemutendi tendayo kuna baba wote nyarara nyarara iwewe nyarara ndati nyarara amai nyarara nyarara iwewe nyarara ndati nyarara mekute ariko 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 ande munu wese so ay chikunwe mudenga so one more time. I lift Jesus higher. Lift him higher. Lift Jesus higher. Lift him higher. Lift Jesus higher. Lift him higher. Higher than that. Higher than that. Higher than that. Higher than that. Higher, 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 higher. Ah, Timbo mirror what you do so? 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 Ah, wait, so.
Chamba chamba mudenga, chamba tione, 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 chamba chamba mudenga, chamba tione. Hallelujah, hallelujah. Jesus Christ. Kuna zita sera Jesu kana noku nekudenga, hakuna rimwe rakadaro zitarompo nes, hakuna zita sera Jesu kana nekudenga, hakuna rimwe rakadaro zitarompo sakantinoda tinona kuimbira Jesu ngizimapambiri yose nekuti andisive rimwe, andisive rimwe, andisive rimwe sakantinoda amandi Jesu ano yenda nasu kosati tino yenda di Jesu ano sibasira mupenyu wenu, amandi Jesu ano yenda nasu kosati tino yenda di Jesu no sibasira mupenyu amantinoda tinona kuimbira Jesu ndichimapambiri yose nekuti ndeyake, hakuna mumwe, hakuna rimwe, hakuna rimwe sakantinoda kukuimbira Jesu ndichikupa imbiri yenyu, ndichikupa imbiri nekuti andisime rimwe, andisime rimwe, andisime rimwe amandi Jesu akaitanyasha takamuka nganwa wakati enda zako mwana wangu asiusa zota zase, amandi Jesu akaitanyasha takamu kanganwa di Jesu aka mutava
mafi amakune hama sakani nada kukuimbira ichaso tichikupembiri yose kukupai andisive rimwe andisive rimwe andisive rimwe amandinoda kukuimbira inasi ndichitenda nyasha ndichikupa imbiri yose hakuna rimwe mwari hakuna rimwe sita hakuna rimwe sita amandi Jesu waka rapa manu waka masi bisa di Jesu waka musa mafi kune amazamo amandi Jesu waka rapa manu waka bisa di Jesu waka musa mafi kune hama tatini nada kukuimbira Jesu ndichikupa imbiri yanyu nekuti hakuna rimwe sita hakuna rimwe sita hakuna rimwe sita dati ndinoda kukuimbira Jesu ndichitenda nyasha ndichitenda nyasha hakuna rimwe sita andisive rimwe rinokunda ini ndinoda rena rabasata rabasiaka ndichikupa imbiri mbiri ndeyenyu mwari hakuna rimwe rakakodzera mbiri kunze kwenyu Jesu ndinoda kukuimbira Jesu ndichikupa imbiri andizive mumwe murwiri andizive mumwe murapi andizive mumwe mukundisi kunze kwenyu Jesu ndinoda kukupa imbiri Jesu makandikundisa mwari makandirwira Jesu nekuti hakuna mumwe ane simba serenyu zita renyu rinonzi Jesu zoshamisa Haripano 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 Jesu Haripano Baba Haripano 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 Jesu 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 Hallelujah ndiri kunzwa muri pano Jehova Jesu ndakamuona ari pano
ari kurapa moyo, ari pano, ari pano. Mweya mutsvene ndinokunzwai Jesu, Jesu. Muri kuvhura nzira, muri pano, ari pano, ari pano. Jesu ari kurapa moyo wako, ari pano, ari kurapa moyo wako, ari pano, ari pano, ari pano. Chichakunetsa Jesu utsamwari, ari pano. Jesu, Jesu. Haya hata taya basa yakata ya haya. Jesu, Jesu. Hari pano, hari pano, hari pano, hari pano, hari pano, hari pano. Ari kugadzirisa nyaya Jesu. Simutsa maoko wako umurumbidze, nekuti ari pano, nekuti ari pano, ari pano. Ari kufamba famba matiri Jesu. Oh how sweet, oh how sweet Jesus, oh how sweet is your presence, oh how sweet Father. Ari pano, ari pano. Aiwa Jesu, Jesu, Jesu. Hari pano, hari pano. Jesu tamuona, hari pano. Ay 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 abasayanda, ayanda rabasaya kata, ayamanda rasoya kata. Hari pano, muri pano Jesu. Ayanderere besaya, ayanderere kosaya, ayamanda rabasaya. Just for a minute, come on, let's hail the Holy Spirit. Come on, just for a minute, let's hail the Holy Ghost. Yanderere kasaya kata, yatata, resaya kata, retete moshaya, dayezaye kotata, razete demosha, rataya masaya kata. Muri kurapa vanorwara, ndoziva muri pano, muri kurapa moyo yakaputsika, ndoziva muri pano. Jehovah zvoshamisa, ndoziva muri pano, muri kusunungura vakasungwa nemuvengi, ndoziva muri pano, ndoziva muri pano. Shandai Jehovah, itai zvamunogona. Risaya katata yakasa, sunungurai moyo yakasungwa, yanderekesa yakatatata. Ndoziva muri pano kuzogadzirisa zvinhu, ndoziva muri pano kuzogadzirisa nyaya dzevanhu, ndoziva muri pano kuzorapa. Yandarabasa yakatata, yekatateresa yandaya, yanderekesa yakata. Come on HIC, for one more minute, just push, just push, just push, just push, just push. Hallelujah. Praise the Lord. Tipe Mwari wedu chipo chekuombira nezvaari kuita. Tinotenda Jehovah, tinotenda Baba, tinotenda Mweya Mutsvene nezvamuri kuita pakati pedu. Tinokudza zita renyu, muri Mwari anodzoreredza. Tinotenda nekudzoreredza kwamuri kuita muzita raJesu Kristu. Hallelujah. Amen. Thank you, praise and worship. Glory be to God. Hallelujah. Mwari wedu ndi Mwari wakanaka. Akanakisa chaizvo. Amen.
ngoudzawo vanhu vaviri kuti God is good. Mangwanani ano ndinokuchingamidzai mose kushumiro yedu yemangwanani ku-HIC. Nditenderei kuchingamidza mutungamiri wedu Pastor Sundire namai vasipo muzita raJesu, amen. Mugonditenderawo kuchingamidza mafundisi edu ese vari pano nevasipo nemhuri dzavo muzita raJesu, amen. Mugonditenderawo kuchingamidza vatungamiri vedu maelders edu nemadeacons nemhuri dzavo muzita raJesu, amen. Ndigokuchingamidzawo imi mose mauya nemi mose muri kuona pachivhitivhiti. Tinokutendai nekutsaura nguva iyi kuti tive pamwe chete muimba yaMwari. Haleluya. Ndozopedzisira nechikwata. Haleluya. Chikwata changu mukurarama. Mai Muteweyo nevana Joshua na Joy. Amen. Nasi ndarangarira. Amen. Praise the Lord. Andina pressure. So tinotenda Mwari. Tichatora chiverengwa chedu kubva kubhuku raSamueri wechipiri chitsauko chechinomwe ndima yekutanga kusvika pandima ye10. Hallelujah. So Samueri wechipiri chitsauko chechinomwe ndima yekutanga kusvika pane ye10. So richaiswa in English in the NLT version for the sake of those who don't understand Shona, but I will read in Shona anyway. Zvino mambo akati agara mumuzinda. Musoro wenyaya wandinawo ndokuti moyo wekuvaka. Hallelujah. Ndanga ndine imwe mharidzo yandanga ndinayo, iyi ndo yakatanga pandaishumirwa, ndo yakatanga, but pane yakazouya. Pakazouya mameeting manje ndibva ndaona kuti aiwa yekutanga ye ndo yanga yakatorongwa yona Mwari. Saka ndakuparidza yekutanga yakatanga kuuya. Pakazouya yechipiri yandakuronga yanga yakanaka futi, but pakazouya mameeting yekuvaka Mweya Mutsvene bva ati iyo iya. So tiri kudzokera pane iyoyo. Hallelujah. Okay. Zvino mambo akati agara mumuzinda wake uye Jehovha amupa zororo kubva kuvavengi vake vose vakamupoteredza. Akati kuna Natani muprofita, tarira ndiri pano ndigere mumuzinda wakavakwa nemisidhari, asi areka yaMwari igere mutende. Natani akapindura mambo akati, endai mberi muite zvose zvamunazvo mupfungwa dzenyu, nokuti Jehovha anemi. Usiku ihwohwo shoko raJehovha rakasvika kuna Natani richiti, enda undoudza muranda wangu Dhavhidhi kuti, zvanzi naJehovha, ndiwe here ungandivakira imba yandingagara? Ina handina kumbogara mumba kubva zuva randakaburitsa vaIsraeri muIjipita kusvikira nhasi. Ndanga ndichifamba munzvimbo nenzvimbo ndichigara mutende. Pose pandafamba navaIsraeri vose, ndakamboti here kune mumwe wavatongi wavo vandakarayira kuti vafudze vanhu vangu vaIsraeri, makaregererei kundivakira imba yomusidhari? Naizvozvo zvino udza muranda wangu Dhavhidhi kuti, zvanzi naJehovha Wamasimba Ose, ndakakutora kubva kumafuro kwaifudza makwai kuti uve mutongi wevanhu vangu vaIsraeri. Ndakava newe kwose
kwawakaenda, uye ndakaparadza vavengi vako vose ndikavabvisa pamberi pako. Zvino zita rako ndichariita guru, richafanana namazita makuru, richafanana namazita avakuru vari panyika. Uye ndichapa vanhu vangu vaIsraeri nzvimbo, uye ndichavasima kuti vave nomusha wavo pachavo, kuti vasazokanganiswazve. Vanhu vakaipa havachazovamanikidzazve sezvavakaita pakutanga, nezvavakaita kubva panguva yandakagadza vatungamiri vevanhu vangu vaIsraeri. Ndichakuzorodzai kubva kuvavengi venyu vose. Jehovha anoti kwauri, Jehovha pachake achakumisira imba. Zvino kana mazuva ako akwana, uye wazorora namadzibaba ako, ndichamutsa mwana wako kuti atore ushe hwako. Achabuda mauri, uye ndichasimbisa ushe hwake. Iye ndiye achavakira zita rangu imba, uye ndichasimbisa chigaro choushe hwake nokusingaperi. Ini ndichava baba vake, iye achava mwana wangu. Kana akakanganisa, ini ndichamuranga neshamhu yevanhu, uye nekuranga kunoitwa navanhu. Asi rudo rwangu haruzombobva paari, sokubvisa kwandakaruita pana Sauro, uyo wandakabvisa pamberi pako. Imba yako neumambo hwako zvichagara pamberi pangu nokusingaperi. Chigaro chako cheushe chichasimbiswa nokusingaperi. Natani akazivisa Dhavhidhi mashoko ose zvaakanga aratidzwa. Tozodzika pasi takuona David akunamata mushure mekunge anzwa mashoko aya. Baba, tinokutendai mangwanana nhasi muzita raJesu. Maita henyu nemukana uyu kuti tigone kunyange Baba kuungana pano tichinzwa kunyange Baba kutaura kwenyu. Tinonamata kwamuri Baba panguva yenu tichiti, imi Mwari chitibatsirai pazuva ranhasi kuti tinzwe zvamuri kuda kuti tinzwe, tigogona kunyange Baba kubuda nezvamunoda kuti tibude nazvo. Zita renyu richikudzwa pazvose, muzita raJesu Ishe wedu, amen. Haleluya. Maona ndatoyo necheya yangu. Haleluya. Ndiye Dhavhidhi uya wataitaura nezvake zuro riya, achitumwa nababa wake kuvakoma vake vakanga vari kuhondo. Achisvika Goriati weGati, achituka hondo dzaIsraeri naMwari weIsraeri, iye akazvipira, akaenda akawisira mhare iya pasi. Nhasi tinosangana naye apa chigaro cheushe, akagara mumuzinda wamambo wakanga wakavakwa nemiti yemisidhari. Saka David akagara mumba make. Pane zvinoda kuitwa wakagara. Zvimwe zvinhu hazvidi uchimhanya, hazvidi bapu, hazvidi manyuku kana manyemwe. Zvinoda kudzikama wofungisisa. Dhavhidhi anorangarira, ndiye anga ari gotwe mukati memba yaJese. Nguva zhinji ainge ari kumafuro, anotanga kutondera Mwari akamurwira pamuromo weshumba. Anotanga kutondera Mwari akamurwira pamuromo webere, achirwira makwai ake. Anotondera Mwari akamuendesa kumba kwa Sauro paaibatwa nemweya wetsvina, achiridza udimbwa
mweya wetsvina uchitama pana Sauro. Takaona paakauya kuhondo, Sauro akatobvunza kuti uyu ndiani, mwana waani uyu? Anotanga kutondera achiwisira pasi Goriati weGati. Anotanga kutondera nguva dzaaigara mumapako achitiza Sauro. Kunyange iye anga agadzwa ushe, haana kuhupinda mangwana. Akaita makore ekutambudzika, akananga kumuzinda. Zvino amo mumuzinda, agara pasi. Haleluya. Pane pfungwa dzakauya kwaari dzakakonzera kuti adaidze munhu waMwari. Munhu waMwari, munhu waMwari, uyai munhu waMwari ka. Mwari uyai, munhu waMwari, munhu waMwari uyai ka. Mutiratidze gwara. Adaidza munhu waMwari. Mambo. Pane pamwe pekuti unokura mumu, unokura zita, unokura pazvinhu, asi zvine chekuita naMwari zvinoda munhu waMwari. Ndakune vamwe vanokura zvekutoti nemunhu waMwari vanotomupima nekuda kwesaizi yavanenge vanayo. Haana chaanogona kutaura chavasingapokane nacho. Idea yavo ndo inofanira kutungamira. Kunyange munhu waMwari ari kuuya akafemerwa, asi David kunyange amambo aiziva kuti kana pari pahondo ndinotungamira, kana pari pakutonga ndinotungamira, kana zvaMwari zvinoda munhu waMwari. Hapana chaimbomutadzisa samambo, ngotanga kuronga mapurani ekuvaka. Asi akaziva kuti chaida kuvaka haisi palasi yemusidha yanga agara mairi. Mwari ane urongwa hwake hwaanoisa muumambo hwake. Dhavhidhi akacherechedza izvozvo. Akati, Natani muprofita, svikai kuno munhu waMwari. Ndine mashoko andinawo andinoda kutaura nemi. Tarisai nhasi pandiri. Dai asiri Jesu wakandiponesa, ndiani waizondiona? Dai asiri Jesu yo. David akanga ari muimbi ainyora nziyo, asi ake mashoko anga asingagumire munziyo, aipinda muzviito. So akaudza Natani akati, tarisai muone muprofita, munhu waMwari. Inini nhasi ndakagara muimba yakavakwa nemusidhari. Mukaverenga pachapter 5, masidha aibva kunzvimbo yainzi Lebanon. Akatenga atori zvivakiswa zvakayambuka makungwa kuti zvisvike kwazvakanoshandiswa. Saka uye muzinda wamambo yanga isiri imba yekutamba nayo. Asi ari imomo hazvina kumukoshera, haana kukanganwa nhoroondo yekwaakabva kuti azosvika kugara mumuzinda. So ndo panoti handisi kuona zvine tsarukano kuti inini ndinogara muimba yakadai. Areka yaMwari akandirwira pashumba, areka yaMwari akandirwira pabere, areka yaMwari akandikundisa Goriati weGati, areka yaMwari akandichengetedza ndichirara mumapako. Upenyu hwangu huri patambo. Iyeyu Mwari uyu, hondo dzese dzandakarwa, ndine pamwe pandaibvunza kuti Jehovha, ndoenda here? Munondipa here vanhu achiti enda ndokupa? Ndichienda zveshuwa achindipa kukunda. Nhasi ndane rugare kubva mukurwiswa kwese.
rugare rwandanarwo rwandisvitsa pakuva mutongi weIsraeri. From kubva musango, kubva mubako kumuzinda. Saka handione zvichikodzera kuti ini ndingagare sezvandakaita izvi, iyo areka yaJehovha iri mutende. Muprofita aiziva mambo neumwari hwavakanga vainawo, nekuti ainzi munhu wepamwoyo pangu naJehovha. Saka zvakaita nyore kumuprofita kuti ati zvamataura izvi zvihombe, asi endai muite. Ende aiziva kuti mambo zvavari kutaura vanozviita, nekuti David akanga ari munhu weshoko rake. So vanoti endai henyu mberi muite sezvamakafunga Jehovha anemi. Asi iye Mwari wacho aitaurwa nezvake kuti muzive kuti akanga aripo panyaya yacho, anouya kuna Natani. Saka pane zvimwe zvatinoita tichingofunga kuti pamwe tiringoita tozoti Jehovha anouya kana tichiita kuita nguva yekurumbidza nekunamata. Aiwa, kwese kwese kwatinenge tiri anenge ariko. Paitwa hurukuro iyi akanga aripo, akati Natani, nyaya yamataura naDavid ndainzwa, inyaya yakanaka. Asi David haasiriye anofanira kuvaka imba. Pese panoitwa chinhu chihombe, achitange nemari, achitange nezvinhu zvinodiwa kuti chinhu chacho chiitwe, hazvitange nevanhu vachaungana kuti vaite, zvinotanga nezano. David akatanga nezano. Zano rinobva pakuongorora, kwete kungoverenga makore awanamata, but uchibata zvinobatika mumakore ekunamata. Nekuti kana zviripo izvozvo ndo zvinokukonzeresa kuti uite zvinhu zvinofanira kuitwa. So semufundisi unobvunzwa nevanhu, nevamwe vanhu vanoshoropodza, vanenge vachiti mimi muri maKristu muda kutaura nyaya yekuvaka muNew Testament makambovakwa dzimba here dzaMwari? Ndikatarisa ndikaona kuti muOld Testament dzaivakwa, vakanga vaine nzvimbo dzavaivaka. Asi muTestament itsva maitwa mahouse churches, chechi yaitwa mudzimba. Vanhu vacho vanga vasina kumbonyanya kuwanda sekuwanda kwatinenge kuchiita vanhu mazuva anaya. So ndikaona kuti aiwa, zvakangobatana. Ana Paul vanga vasingatenge mastand. muNew Testament hatina patakambodzonzi chechi yakatenga stand, vaingosangana mudzimba. Saka isusu takutenga kamastand, saka tofanira kuvaka. Saka kuti munhu ushoropodze kuti muNew Testament zvazvirimo here, dzinenge nharo dzakapusa, dzinovhiringa pfungwa dzemaKristu wakapusawo futi. Nekuti ukaverenga New Testament yese hapana pakambotengwa stand. Nzvimbo yakatombonamatirwa for 2 years naPaul yainzi Lecture Hall of Tyrannus ndo irimo muNew Testament, but kazhinji dzaiitwa munzvimbo. Ivo vaIsraeri vacho, tiri kupinda muNew Testament, Paul pese paaifamba ainosvika kusinagoge. VaJudha vaivaka masinagoge, nemuNew Testament vaitonosangana musinagoge. Paul aienda kusinagoge munzvimbo dzisiri Israeri dzaaifamba dzese, aiskotanga kusvika kusinagoge, chivako chaizikanwa chevaJudha, saka vaivaka. Kungobatsiranawo kuti kana pakutaura zvokuvaka usapiringishike pfungwa dzako uchiti zviri papi muBhaibheri. Hallelujah. So nyaya yekuvaka pane zvinhu zviviri. Pane kufunga kuvakwa taparidzirwa, kana kufunga kuvaka taakuda sepatiri apa, so ndo panotanga kuya pfungwa. Po vatanga kuti ngatitei mapledge, ndosaka tichiita zvimwe zvitsidzo zvatisingazadzikise, nekuti zvinouya setsaona. Tinodhumana nazvo patinenge tiri muchechi. Saka tadhumana zvichida pamwe tinonyara kana kuti tinobatikana, kundikasasumudza ruoko kuti ndinyore chipepa, mufundisi vachati chii?
asi chokwadi chiripo ndechekuti pekunamatira panodiwa, panenge pari penyu. Haleluya. So David akazviona izvozvo akati ndoda kuti ndivake imba. So Mwari vanoona chinangwa vasati vaona zviito. Mwoyo watinoda kuvaka nawo wakamira sei tinodzidza pamwoyo waDhavidhi. Tiri kutaura nhasi tiri kuAmerica, diaspora. Tikada kuti tiunzane kuti titaure zvapupu zvemawiro atakaita. Tinozviziva here? Tinozvirangarira here? Dzimwe mhepo dzinombeya-mbeya semhepo dzekumbeya-mbeya zvinezvi dzinovharwa nemwoyo wakatarisa pana Mwari. Haumboda kuchenjera stereki. Kana mwoyo wako wakananga pana Mwari uchingorova zvinonorova mwoyo waMwari, anongoziva kuti mhepo idzodzo dzezvinotonhora idzi anoziva kwekudziisa kana zvinge zvanangana newe. Nekuda kwokuti mwoyo wako wakananga pana Mwari kwete papfuma yekuunganidza. Nekuti tiri munyika ine pfuma, nyika inounganidzwa zvinhu. Saka zvinotonhora zviri kutivhundutsa zvinotonhora mazuva anaya. Nekuda kwokuti mwoyo yedu yakanga yananga pane zvatiri kufanira kuwana. Zvinotonhora ngazvitonhore. Asi ini ndoziva kuti ndiri pana pane chinangwa chaMwari. Saka ndinongonanga chinangwa chaMwari kwete zvinotonhora. Ndaitaura neimwe hama last week tichiuya tina naPastor Sundere ndikati mutende. Kana muranda waMwari auya ati Mwari vati gore rino igore rekudzoreredzwa. Saka ndinotyirei zvinotonhorwa iye Mwari achidzoreredza. Maziso angu ine ari pakudzoreredzwa. Saka chese chisinei nekudzoreredzwa achindityise. Nekuti Mwari wangu ndiMwari wokudzoreredza. So David anoti ndozvandinazvo munhu waMwari. Munhu waMwari anodzorwa chimbi. Asi David aida kuvakira Mwari imba. Wanikwe Mwari havana kungomurambidza kuvavakira, vakabva vamuvakira iye imba. Kwete muzinda womusidhari. Mwari vakachitotanga kubata dzinza rake. Pane pfungwa dzinoitwa nemunhu dzinonobata dzinza. Kana tichita zvimwe zvinhu, ngatizviitei tine kuona kweupenyu usingaperi. Ngatite tine kuona minamato yatinogona kuitira vana vedu ava vatiri kurera ava. Tinogona kuita minamato tichishinga tichingona vachitoita waste kana tichiona zviita sei. Mumwe munamato ndokungoratidza shungu nebasa raMwari. Ukadaro Mwari anobva ati nevana vako ivava ndichavafambisa munzira imwe chete yauri, nekuti chauri kuita uri kudyara mhodzi inoenda nekuvana vako. David anga asinambokumbira nezvevana, but Mwari ndo vakatanga kutaura kuti kana ukatofa ipapa mwana wako ndiye ari kuya ipapo. Asi zvaanga akumbira. David akangoti mwoyo wangu wanetseka kuti areka iri mutende, ini ndakagara mumuzinda wakavakwa nemasidhari. So tarisawo pamba paunogara, tarisawo mota yaunotyaira, tarisawo basa raunosenza, tarisawo nguo dzaunopfeka, woonawo building yaunobvisa. Zvinoita here kuti Mwari ati nekuda kwekuti wafunga pfungwa idzi? Nekuti Mwari anoti iwe wakambondidzwa ndichikumbira imba here? Kubvira pandakatora vanhu kuIjipiti, munoziva kuti Mwari anorangarira. Aitoziva kuti vese vandakafamba navo hapana munhu akamboita idea. Haleluya. Anozvitaura futi Mwari. Kubvira pandakavaburitsa Ijipita, nepandakatanga kuisa vatongi, handinewo ndakambotaura kuti ndoda imba. Ndaitongofamba navo ndiri mutende after tende.
asi nekuda kwokuti wafunga izvi, Israeri yacho ndakuisimbisa, ndakutoipa ugaro wandichasimbisa. Haleluya. Vako vana vachava vangu, ndichaisa mwana wako pachigaro. Kunyange akaita musikanzwa, ndomuranga ndega, asi rudo rwangu arubve paari. Haleluya. Ende akanzi umambo hwako uchagara nekusingaperi. Vanozotaura manje vachidudzira nekuti Jesu mwanakomana waDhavhidha. Umambo hwachona hwakatobva munana Soromoni huchibva waenda futi muumambo usingaperi watiri nhasi. Imhiko yakaitwa kuna David. Haleluya. So mangwanana nhasi takagara tine hurukuro yatiri kuita pamusoro pepekunamatira. Zvinongofanana naDavid anoti tichasvika rini tiri maroja. Zvimwe zvacho hamuzvizive. Panotori nevamwe vanotomboya kuti mukuita noizi, dzikisai vana vepraise and worship ava. Chinjai mazuva ekuridza, because pamunenge muchiita noizi tichitoitawo service, votochinja maprogramu avo tochinjwa nekuda kwokuti hapasi penyu. Muri maroja. Pano vafanira wakamboimba kuti uri roja, unaimba pano. Saka handisoti munzwe mhosva. Mwari haasiri ari kuroja, tisu tiri kuroja. But zvinongoda kuti isusu ndozvatiri kuda here. Haleluya. Ndati mwoyo wekuvaka. Zvinganake sei? Rino ragore rechingani tatanga harvest. Taipembera makore 20 gore rakapera. Taamugore re21 takutoyambuka kupinda re22 tiri maroja. Zvakangonaka kuti tizizive zvedu. Zvakangonaka kuti tizvizive kuti ndo zvatiri. Asi chimwe chinogona kuitika, Baba Masundire ndinowafarira, because kubvira gore rakapera vachitungamira muno vane mashoko vanotaura ekunge vasiri kuziva kuti uri miriyonea iwe. Iwo obva wazvibvunza manje kuti nemashifts andinoita miriyonea yacho iyoyo imiriyonea ichi. Asi imwe miriyonea maona zvakaitwa David apa hazvibude miriyonea here. Angotaura shungu chete dzekuti ndoda kuita zvakati. Ende mukazoenda kumberi, Solomoni ataurwa kuti ndiye ari kuvaka, akamupa materials ekuvaka ndiani? NdiDavid. Akaunganidza zvese akati uyu mwana mudiki, basa roda kuitwa panapa ihombe, imba ida kuvakwa ndeyaMwari mukuru, saka ndine zvandanga ndakaunganidza. Saka Mwari zvawakati mwana wangu ndiye achaita, handiti zvandanga ndakaunganidza izvozvo zvichapinda pakunovaka. Moyo wekuvaka. Haleluya. So tikataura ndosaka maona ndatotaura ndakagara pasi. Otherwise dai ndataura chifamba mangu ngadai muchingotadza kufamba kwandanga ndichiita musingateereri zvandiri kutaura. Saka ndati tinyatsogara pasi tinyatsotarisana kuti uyewo munyatsozviona kuti ini ndine chivindi chekutaura zvandinge ndichifanira kutaura ndisinganyare. Munhu kuti apa yanga achitsinzinya achiita sei achifamba, aiwa handisi kutombofamba ndakanyatsokutarisei kudaiwosa. Haleluya. Mwari vanoona moyo, Mwari vanoona shungu, Mwari vanoona chido
pane shungu, pane moyo. Muri kuzoona kuti Mwari anotobatikana neshungu dzemunhu. Vakangonzwa hurukuro ichiitwa ndobva vanopindira, ndobva vadzosera mashoko. So ndiye Mwari watiri kunamata. Zvimwe zvinhu zvachona zvihombe, tikazvifunga nepfungwa zvinotitorera 20 years, asi tikazvifunga nekutenda, nekuti pfungwa dzinotenderana nechinangwa chaMwari dzinovhura zvipo zvaMwari. Haleluya. Nekuda kuti denga nenyika ndezvake, zvinonzi hazvigoneke nevanhu naMwari zvinoita sei? Tikatanga kuzvitaura, pakatanga kutaurwa zvinodiwa, tobva tafunga, toverengana. Kozi ndotsika yedu vanhu iyoyo. Totanga kuti figa yetaure toverengana. Totanga kututumidza mazita ana baba Nhengi nana mai Nhengi vakabvisa yakati. Na baba Nhengi nana mai Nhengi vakabvisa yakati. Na baba Nhengi nana mai Nhengi vakabvisa yakati. Bataikwane. But dzimwe nguva David akanzi hauziriwo uri kuvaka. Kurova kuti vatofunga kuti ndo nayo Mwari anogona kuti hamuzirimi muri kuvaka. Ava vanototarisirwa fani avo ndo vachavaka. Nekuti Mwari vanenge vachiona moyo. Haleluya. So mangwanani ano ndangoti timutsane nekuda kwemoyo wokuvaka. Indi tizive kuti Mwari anoona, Mwari anoziva, Mwari anonzwa, uye Mwari anodurura. Zvinenge zvichidiwa zvacho Mwari anazvo, asi anazvo kuburikidza neni. Ndosaka makanzwa Modhekai akataura kuti iwe Esther wanga waregedza kuenda kuna mambo, nekuti nguva yatiri nei inguva yekumanikidzwa, upenyu hwedu huri panjodzi. Kana iwewo waregedza kuenda, nekuti Mwari akakuisa ipapo nekuda kwenguva inei, kana waregedza kuenda, betsero yevaIsraeri ichabva kune imwe nzvimbo. Asi kana yauya pasituation yaModhekai naEsther akati iwewe nemhuri yenyu mese muchadi muchaparara, hamuzoenjoya, hamuzofara nezvichaitwa izvi. Vamwe voti zvinoitika sei? Ngatinzwei muranda waMwari kana achitaura. Akatungamirwa nemweya waMwari, nekuti muprofita Elisha akataura, Samaria yakombwa, pasina aibuda pasina aipinda. Vanhu vakutodya matoto enjiva, vamwe vakutoronga kubika vana, nyama yembongoro ichitengeswa. Muprofita akauya akati mangwana chaiye zvinhu zvinenge zvachinja. Pana akauya akati zvinoitika here izvozvo? Zvikanzi shamwari, zvandataura panapa izvi zvichaitika. Iwewe manje uchazviona nemaziso ako, asi haulume. Ende mukaverenga Bhaibheri rinonzi mangwana pazvakaitika akatsikwa nevanhu, akabva afira ipapo. Saka chimwe chatinongokurudzirana ndechekuti isu tine shoko ratongotaura kumba kwedu, kana zvinhu zvaitongoti ndezvaMwari izvi, ndezvaMwari izvi, kuti apa tapapinda sei ndezvaMwari izvi. Bozi wada kutanga kutozvifunga, unotanga kunyepa, unotanga kuzipa masimba neunyanzvi hwausina, asi ndezvaMwari. So mangwanana nhasi ndo mashoko mashoma andanga ndiri nawo pahurukuro
yatanga tiinayo nhasi mushoko raMwari sekereke yaHarvest. Mwari akuropafadzei maita enyu. Amen, church. It's a wonderful Sunday. Nditendereiwo kutenda mufundisi Mteweyo tinotenda. Amen. Mashoko makukutu